Chamangurangura, apana nonimisa. Chamangurangura, apana nonitkisa. Chamangurangura, ipadalande. Pese panashika vanomirawo. Ende vanoziva zvinhu zvavapo. Especially ndichimba ndichidaiso. Vanhu vose vanotamba vachitisawo. Saka pese panashika vanomirawo. Ende vanoziva zvinhu zvavapo. Especially ndichitamba ndichidaiso. Vanhu vose vanotamba vachitisawo. Simplex ndivechebo nepesi. One drop ndivashowe ndine best. Kozi ngoma dzangu ini dzinogwina semagets. Ndosaka vakawanda vakubheja semabest. Ndio zvatinoita pano paZimTI TV mando kinenda vachitira musambo baba vaziva ndizvisei kwa muri kokoko pese panasvika vanomira ndiro taiwaka ndikukwana muri vatano anditi mukoma Slaya ndo zita rangu rebasa anditi kama rekuzvarwa naro ndakapuwa na Winnie na Sauro pese panasvika vanomira ndinonze Sylvester tapfuma naye especially ndichitamba ndichidaiso tiri paZimTI TV radio kutanga chirongwa chinoita Zimsanza nazuno kwakaipa akudana anonzwa tiri kupinda chiro vakamusambo weZimtanso tapura ekandwaro sei ndova gagagagagagagaya garawa vaudza vose ndovataya garawaudza kuti vese tinovadhaya kana tasvika pano zvenyaya dzekutepenyura izaiwa we are the pesetters anditika the first Zimbabwean online television started in United Kingdom in 2006. Now in Zimbabwe we are streaming live from the capital city of Zimbabwe. It's called Harare. Tichingoreta zvedu tichidaiso sei ndinokumbira kuti mulike kapage redu anditika kuitira kuti kana tinge tauya nezvimwe zvirongwa zvinyowani uye nezvimwe zvatinotepenyera kubva musi weMonday kusvika musi wemugovera wega munobva matumirwawo kanhume handiti chiziviso notification kuti aiwakata live saka usazosarira anditika kuti handina kuzvinzwa kaini kuti madungo anga ari paZimTI TV inyaya yekuti unenge usina kuita sei iwewe unenge usina kudzvanya button relike kana kuti refollow kuitira kuti kupota uchitumirwawo kanhume handiti unonzi heshoko kana uchida kungozvibatawo muchichona handitika ndo notification yacho nasu uno muchirongwa zvatoda kuita ndezvekuti izvo ndikuzivisei kuti muchirongwa china ichi change chiunza vayimbi vemuZimbabwe vanoimba magenres ese emuZimbabwe. Vamwe vanoimba vamazim eben, vamwe vanoimbawo nziyo dzakasiyana-siyana, vamwe vanoimba mbira, vanoimba nembira, vamwe vanoitawo zvesungura, vamwewo vanoimba misambo yakasiyana-siyana yatinongoziva inobuda muno munyika yeZimbabwe. Ndo zvatinenge tichita pano pachirongwa chinechi handitika tichisangana navo tichinzwa kuti malatest avo akamira sei. Apo nekumwe kutaura ndikutaura kuti patinenge tichiloncha handitika vachiloncha masongs avo masingles avo vanouya kuno kotaura nesu tobva tazivisaka nyika yese vachizvitaurira vari vega kuti aiwaka zvabuda mupoto nasuno zviri kupisa ndezvizvi tobva tatumira kakunze kwenyika panguva imwe cheteyo kana kuti chiripo ripocho munobva mazvibata ikoko handitika ndo zvatichita pachirongwa chinechi musi weTuesday wega tichistreama live from Harare, the capital city of Zimbabwe. Chimwe zvechandoda kuti mugare muchiita ndechingoti kana uchionawo ZimTI TV radio so chaunongoda kungoita kungoshare so kungoclickawo button so hapana hazvikuburitse paZimTI TV kuitira kuti vamwe tione takawanda handiti. Chinangwa chedu ndechekuti isu tisvike 100,000 subscribers, 1 million views pashondo kutadza nei 4 million Zimbabweans outside Zimbabwe. Muno muZimbabwe hanzi mune 19 million smartphones, hanzi munhu wese ane tutu pakaipa. Regai ndirege kunyanya kutaurisa. Right, tiri paZimTI TV tasangana na Melinda Madam Boss vari kuUK tiudza kuti chii chaitika kumba. Amanaka handimbotaura zvakawanda but ndakaona nguva yakanaka. Ndaita zvandoda zvese zvainditi usabate zvanga zviri zvangu mese moiti usavhura usapinda mubedroom angu hembe dzavo ese vandaenda off ndaipfeka hembe dzavo tikweitwawo ngoti bhuku dzangu ndasingakwane because tsoka yavo extra large saka ndakasingazopfeka vanhu zvakawanda batika ndinongokutipira kuti musazonditaurirawo please munongoziva ndakatokubata ndozvavaita nhai madam boss neni ndaite shuwa tsoka yangu extra large nini neni angomanaka nayo taura ayo but kunyemere paseya madam boss tsoka yenyu munopfeka sesi ayo iwo ndakakuudza kuti bvudzi rangu handiri kunoona riri pachena kusei bvudzi rangu riri pachena bvudzi rangu riri pachena nei kwanina sisande here madam boss ayo bvudzi rangu bvandanyura madam boss we love you guys, we love you so much. Thank you ZimTI TV.